Ah, wakachena shamwari. Kuchena here kwana Senzeni? Ndadonga ndichigeza ndikati hambonondiona. Aiwa, ah, nhasi wakachena mwana mai wangu. Ndakachena ka? Ah, nhasi wazviita. Ah, vakomana vangu vanonichenedza. Yo, ndikuzviona zvi. Vakomana vangu makanditengera chibhegi, makanditengera watch, mwe necklace. Inguva iko pa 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 watch pakapo. Tasemuka. Aiwa, ndiudzeka iwewe. Ah, ndo hausimbeni. Hausa wakani usimbe taura kani Senzeni. Imi. Taura kani nguva. Ah, Asi wakachenako. Ndakachena. Konzwa rakaiswa nani futi? Zara. Ndakasiya mukomana wangu futi zve. Yo. Mwakandisa zara, mwakanditengera ichi. Eh. Mwakanditengera watch ne uyu. Ne ne necklace. Eh, vari kukuchenesako. Eh. Saka vachakuroora here vose vava vari kukuchena vari kuita kuti uoneke kudai. Ah, imi ndoziva wandoda kuroorwa naye. Ko unoda kuroorwa newo masokisi here awo? Aiwa, Akasiyana. akanditengera bhutsu ndiyo anonyanya kuda. Ko wakatenga masokisi? Ah, masokisi. Masokisi ndakazvitengera ini. Asi saka wanhu wakatenga akasiyana ndozvoona kuti hauna kuti Rimwe racho awanda andofarira asi ndoshayiwa rimwe racho hameno ndakaenda ku. yu Mm. zvinhu zvako hazvina order Senzeni. Nemhaka ye? Mhaka yekuti unoti mukomana nzara, umwe ndiwe bhutsu, umwe ndiwe masokisi, umwe ndiwe chibhegi, umwe ndiwe necklace. Saka zvezvi dai ndinewo bhutsu woga ko ichi dai ndinacho. Ko iyi dai ndinayo. Ko iyi Ah. dai ndinayo. Senzeni, ndosaka uchinzi dzingizi gominera pamwe maruva enyika haaperi. Ndosaka wakazotiza kunyusa senda iwewe. Vakomana vako hobho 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 hobho. Saka zingizi gonyera pamwe zingizi ndiya ndiri zingizi here ini? Aiwa ka, ndiri kuti zingizi rinonzi gonyera pamwe. Aiwa, aiwa, izvozvo munoudza zingizi kwete. Ini handisi zingizi ndobhururuka here. Handinamboti uri zingizi Saka Senzeni. mukuti chii? Ini handisi zingizi. Mwaudza zingizi izvozvo kwete. Ini handisi zingizi zve. Takutoburana here Ah, Senzeni? handisi zingizi. Ini mondoudza zingizi izvozvo. Zingizi naSenzeni zvakasiyana. Alright mwana vangu chatoudza zingizi. Ndanga kuziva ziva ini.